Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ari kurarama ari pakati pekuzvishungurudza. Ndiri kurarama ndiri muregret. So zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndainge ndiine shuviro yekungozviudza kuti ndikudawo kuti ndinge ndichiita zvinhu zvekuti ndinofadzawo amai vangu, because amai vangu was a single mother. History yavakandiudza ivo vakanditi pavakamitiswa nababa vangu vainge vakavanyepera kuti ivo baba vainge vaine mudzimai wavo, baba vainge vachishanda muno muHarare, then amai vanguwo ivo vakangokurira muHarare. Ndipo pavakabva vazosangana nababa vangu mushure mekunge vasangana nababa, then mama ndokubva vazopiwa pamuviri, then inini ndokubva ndazozvarwa. But ndisati ndazvarwa ivo amai vanoti vakabva vazodzingwa nevabereki vavo, vakabva vanzi chienda unogara kumurume wako. Then saka pavakazotizira ivo vakati vakaperekedzwa navatete. By the time yavakazosvika kumba kwa baba vakabva vavagamuchira, but baba still havana kutomboudza amai kuti kumusha uko kwainge kutori neumwe mudzimai. So baba vakabva vati kuna amai, iwe wava kufanira kuti unge uchienda kunogara kumusha nevabereki vangu uchibatsirana mabasa epamusha nevabereki vangu. Amai vakabva vazotorwa ndokubva vazoendeswa kumusha nababa. Amai vanoti ivo pavakasvika pamusha ndipo pavakabva vazofind out the truth yekuti ivo baba vangu vainge vaine umwe mudzimai. Worst of all, ivo baba vainge vasina kana kumboita plan yekuti vange vachivaka imwewo imba yekuti amai vange vachizosvika vachigara mairi. Saka amai vanoti vakabva vatanga kubatwa very rough mazuva ekutanga pasati pavakwa imwe imba yekuti amai vange vachizogara. Hanzi amai vangu inini vainge vachingorara mukitchen, vaingorara nevamwe vazukuru, zvinhu zvainge zvakavaomera. Hanzi vaibatwa very rough. Dzimwe nguva hanzi vainyimwa chikafu chekudya apa vainge vaine pamuviri. Baba vangu munhu ainge ari wemadress. Baba vakati vadzoka kuHarare ndokubva vamitisa zvekare umwe mukadzi. Saka pavakazodzokera kumusha zvekare neumwe mukadzi, amai ndipo pavakabva vazoita give up ndokubva vazonzi nevabereki vavo vange vachizodzoka kuHarare. Ndipo pavakabva vazodzoka kuHarare vakabva vazotanga kugara nevabereki vavo. Saka inini ndakazozvarwa amai vava kugara pamba pana sekuru. So mukoma ndo history iyi yandakaudzwa namai vangu zvekuti kunyange baba vangu vachiri vapenyu ipapo ndainge ndisingatombodi kunzwa nezvavo. Amai vangu was just a struggling single mother. Amai vangu vakazama kuti vange vachiita zvose zvavainge vachigona kuitira kuti inini ndinge ndichingowanawo a better future. Even though my mom was a single mother, vakatondiendesawo to a boys high school, ndikatoenda ku A level yangu ndikaenda ku university. But during my university years mukoma ndipo pandakazotsvedza ndikabva ndadona. I then forgot who I was. I forgot the pain that my mom had to go through kubva ndichiri mudiki, kubva ndingangoti kubva ipapo pavakanyeperwa nababa vangu vakamitisiwa. I forgot all of that pain, and pose apo pandainge ndichiri kusekondari, that was the pain that would drive me. Dzimwe nguva ndaiti kunyangwe ndakaneta so ndaibva kana ndikangofunga kuti this is what my mom had to go through, ndaibva ndatora mabhuku angu ndobva ndatanga kuverenga, because I told myself kuti I wanted to repay all the things that my father had done to my mother. Saka ndo zvairamba zvichingondipusha. But when I went to university, everything just changed mukoma. It was a different setup, it was a different situation. Ndakabva ndatanga kuwirirana nawo vamwe vakomanawo, vamwewo vainge vari carefree, they were just living a carefree life. Ndipo pandakatangawo kuziva chinhu chinonzi kusvuta fodya zvekare nekunwa doro. We used to go around. Ndikabva ndakanganwa nhamo yainge
ina amai vangu, because some of my friends, like, they were really wealthy. Waiti kana uchifamba ne this other friend of mine uyo ainge aina baba vake vainge vaine mari, most of the times aikwanisa kungofamba aine roundabout kana $5,000 mumotikari. Saka being in that situation yekuti ma friends ako anenge aine mari apa, unenge uchigara nawo ma friends ako awa 24/7, zvakabva zvazoita kuti ndinge ndichikanganwa kuti inini ndiri mwana we single mom, ende ndakabva ndangozviudza kuti this is the life that I have to live. Ende mukoma chinhu chinonzi mari chakabva chazondipinda mupfungwa, and by the time yekuti takazoda kunograduate, these friends of mine even already they had their future set for them. Ndokubva vatoenda overseas, vakaenda kunyika dzakasiyana siyana. Inini ndikabva ndazosara manje ndava pa 01 start. Kuti nditi basa mukoma, I had already blown some of the opportunities that had been given to me by that university. Nekuda kwemafaro nikabva ndazongotanga kungongwavha, but still upenyu wainge wakaoma mukoma. There was no opportunity for me. Upenyu wainge wakangondiomera. Whenever pandaienda kumba ndichinotarira amai vangu kudai, so ndainzwa moyo wangu kurwadza zvezvo zvekuti ndaita sekunge munhu akabayiwa nebanga pamoyo. Whenever I would be looking at my mom, ndakabva ndati damn it, inini kunyangwe satanism pari zvino ndava kutoda kutojoina so that I can give my mom a better life. Ende ndakati ndangoti kunyangwe satanism ndinoda kuijoina. Usiku hwacho ihwohwo mukoma ndakabva ndarota ndainge ndiri mumotikari. It was a beautiful car. Apa ndainge ndakabata mari idzi dzainge dzakaiswa mumabunch. Mari idzi dzainge dziri mari dzekunyika dzakasiyana siyana. Painge paine mabundle, mapounds, painge paine marands, US dollars, mari dzedziya dzekunyika dzakasiyana siyana dzakawanda. So ndakabva ndazonzi tarira uone mumotikari, tarira uone, cheuka uone. So ndakati ndatarira passenger seat ndikabva ndaona kuti painge paine murwi wemari zvekare at the back seat wainge usingatombokwanise kuona back seat nekuti back seat rainge rakazara nemari. Ndikabva ndaudzwa nemunhu uyo ainge achitaura neni, akabva ati kana ukada mari yose iyi ndinokupa, asi mari iyi ndichangokupa ka1. Kana wozoda futi zvekare imwe mari unofanira kuti unge uchizoita zvandinenge ndichida inini. Ndakabva ndati mari yose iyi kana ndikagara ndaiwana handifi ndakazomboda imwe mari zvekare, nekuti mari iyi kana ndege inokwanisa kutenga ndege chaiyo. I was really happy and excited about mari iyo yandainge ndanzi ndinokwanisa kukupa. Ndakazorwadziwa ndichimuka mukoma ndokubva ndaona kuti mari yacho yandainge ndarota yainge isitomboripo, asi zvinhu izvi zvainge zvaitika kwandiri it was just spiritual, nekuti ndakazoti ndamuka mukoma mukunofamba zvangu ndichingongwavha like zvandainge ndichiita. Saka ndakazofamba netsoka ndichibva uko kwatainge tichigara inini namuchemberi wangu name Eden. Then ndikabva ndafamba ndichienda mutown, ndainge ndisitomborina kana cent. I was really broke mukoma. Saka ndakabva ndazviudza kuti regedzai ndinge ndichingoenda kunongwavha. In my mind painge paine umwe mushamwari yangu uyo wandainge ndichiziva ainge ava kuita zvechihwindi, sometimes aitombodriva makombi. Saka ndainge ndichida kunotaura naye kuti ange achingonditsvakira kunyangwe chikombi chekuti ndinombofano kufamba nacho kunyangwe ndisina license, ndichingwavha mari nekuti ndinge ndichitora license. That was my plan. So mukoma mukunofamba ndakabva ndakaruka ndamirirwa neimwe motikari iyi yainge ichidrivwa neumwe mudhara. So mudhara uyu akabva ati ndatumwa kwauri, pinda motikari. Ndakabva ndangoti matumwa kwandiri nani? But akabva ati pinda motikari, nezuro hauna kurota here hope dzakadai. Ndikabva ndati ndidzo hope dzandakarota. Mudhara iyeye he was very rude. Akabva ati saka pinda kamotikari, I have other stuff to do, ndine kwandiri kuda kumhanyira. Bamunini pindai motikari, ndinokusiyai kwandiri kufanira kuti ndinge
chinokusiyai. So ndakabva ndapinda mumotikari. Ndakati ndapinda mumotikari ndipo paakabva andikumbira ruregerero. Akabva ati iye one of his trucks had a breakdown, saka ndiko kwaainge achida kumhanyira ikoko, and he apologized for his rude behavior. Akabva ati when you are in business you are always chasing time. Saka ndakati ndiri mumotikari make, iye hana haki kuzonyanya kutaura neni zvakanyanyisisa, but I was just asking myself kuti ko munhu uyu akazviziva sei kuti ndidzo hope dzandakarota. Saka akati achidriver ndokubva tazoenda to this other suburb, uko kwekuti kana uine mari, kana uchinzi uri munhu ane mari ane imba yake muHarare, vanhu vanotarisira kuti unge uchiva neimba yako kuma areas ikoko. Then mukoma takati tasvika pamba paya I was confused kuti munhu wacho inganga here kana kuti itongori club, because ivo havaiti like zvinoitwa nevanhu vechivanhu. No, havaiti zvezve zvekutaura nema ancestors or anything. They just do their things separately. Then vane mwari wavo uyo wava vakabva vazondidzidzisa kuti mwari wacho ndiye wandinofanira kuti ndinge ndichinamata. But some of the things that they do, they are very confusing, as in kana ukada kuzozvicompare neculture yedu isusu, culture yedu vanhu vatema. But culture yacho iyo yandakazodzidziswa kuti ndiyo yatinofanira kuti tinge tichizotevedzera, iyo yakarerekera kuma India aya vanoita zvekunamata zvimwe zvifananidzo. That is what I was taught. Ndakati ndasvika kuya ndikabva ndanzi hanzi munamato wangu wainge wanzwikwa naMwari wemari. So ndikabva ndazodzidziswa kuti kuna naMwari vakasiyana. So kana munhu akati Mwari, it doesn't mean kuti anenge achirevera Mwari. It depends. Hanzi kunana the God of love, kunana the God of jealousy, the God of happiness, and the ivo club ivo vano believer to the God of money. Ndokubva ndazonzi minamato yangu yainge yanzwikwa, ndikabva ndazonzi ndainge ndichazopiwa mari. So mari yacho yandakazopiwa yainge isiri mari like as in mari yandakarota. Ndakangopiwa 2 bunches of money. Mari iyi pandakaipiwa ndichinoiverenga, it was $17,000. Ndikabva ndazonzi mari iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizoishandisa ndichizoita izvo zvandainge ndichida nayo. Immediately I then went to work as someone that knew what he wanted in life. Ndakabva ndamuzombozama tuma business mukoma, handina mabusinesses andisina kuzama. Musi wandakatora the last remaining $2,000 mukoma, ndipo pachakabva chabvondoka. On that day pandakatora kamari ikako kainge kasara mushure mekunge ndazama several business ventures zvichiramba, ndipo pandakabva ndazosangana nemunhu akazondireminder kuti I owed the club a lot of souls. So ndakati ndatora $2,000 iyi. This was after ndataura neimwe shamwari yangu uyo wandakaenda naye kuvarsity. Saka iye ainge ava kuita zvokunotora mabhero kuMozambique achiuya nawo achimatengesa. Saka pandakamuudza machallenges andainge ndichifesa and me trying to build up a business, akabva ati it is fine, I will try to help you. Zvandichaita ndichati vakomana vangu pavari kuuya the next batch of mabells iwawo, then iwewe over ndichange ndichizongokutengesera nestock price iyo yandinomaorder nayo kuno kuMozambique, and that was fine. Saka to maximize my profits ndakabva ndati chiregedzai ndingotora kamari kose akakasara ndibva ndangotenga mabhero. So ainge asipo at that time he was in Mozambique. Paakandiudza kuti vakomana vainge vasvika, so I went to his parents' house, ndiko kwainge kuine storeroom yake ikoko. On my way going there mukoma, ndipo pandakabva ndazosangana neumwe murume uyu akabva anditi iye anondiziva ende ndine chikwereti. Inini nemurume uyu takasangana paservice station when I was just refueling. Iyewo ainge achitodirawo fuel motikari make, saka ndakati ndichingonomisawo motikari yangu when I was waiting for the attendee to come and fill up fuel mumotikari mangu. Iye akabva aburuka mumotikari make ndokubva auya pamotikari pangu akabva ati muri seiko bamunini, ndinokuzivai ka imimi, munozviziva here kuti mune chikwereti? Ndikabva ndati chikwereti chipi? Ndokubva amenshena zita iro randakaudzwa kuti pose pandinenge ndichinamata I have to mention that name. Ndikabva ndati chikwereti, saka chikwereti chacho ndochibhadhara sei nai mukoma? Iye akabva
angoti unofanira kudzokera kuya kwawakapiwa mari, ndokubva atoenda mumotikari make akabva angoseka zvake, ndokubva atodriva motikari yake achienda. But achiseka kudaro mukoma akanongedzera mumusoro make. So I didn't understand as to why akanongedzera mumusoro make achingoseka achidriva motikari yake achienda. Handina kana kuzomboenda kuya uko kwandainge ndichida kuenda. Ndakabva ndazodzokera kuya kwandainge ndakamboendeswa nemurume uya. Ndakatenderera mukoma, ndichatenderera ndikapashaya pamba ipapo. Apa chandainge ndisina kunzwisisa ndechekuti kutenderera kwose uko kwandainge ndichiita inhau yekuti ndainge ndichiri nemari iyo yandainge ndapiwa neclub iyi. Saka mari iyi yaifanira kutanga yapera yose, ndiko kuti ndinge ndichizokwanisa kuona pamba apa. So it seems like imba iyi kune vamwe vanhu itongoriwo imba yekuti when you pass through that area you just see a normal house. Ndo zvainge zvichiitika kwandiri. It seemed to be invisible. Musi wekuti mari yakazopera ndipo pandakazongokaruka ndapinda mumotikari ndokubva ndatanga kudriver as if I was under the possession of a demon. Ndakadriver mukoma ndikadzokera kuya uko kwandainge ndakapiwa mari without even stressing. Ndakatosvika ndikabva ndatopaka pagate rikabva ravhura. Then mudhara uyo anoleader the club akabva abuda ndokubva andikwazisa ndokubva ati taifanira kuti tinge tichienda kuouter room. Ndakatosvika muouter room muya muine vamwe vakadzi vainge varimo vachitorakidza kuti navo vainge vatouya kuzojoiniswa zvinhu izvi. Vakadzi ava vakati vapedza kubatsirwa, then inini ndaifanira kubatsirwa separately nekuti hakuna aifanira kuti ange achizonzwa mhiko dzangu. Ndakati ndabatsirwa kudaro mukoma ndipo pandakabva ndazoudzwa kuti I was owing this club mari yakawandisisa. Even though ndainge ndakapiwa mari iyo yandakapiwa, I was now owing them with interest. Mari yandakaudzwa mukoma, it was close to $1 million. Ndikati zvino sure pangaita interest yakadaro kuti kubva mu17 mari yobva yaita $1 million. How come interest yacho hakuna munhu anokweretisa mari with such a huge interest? But ndakabva ndaudzwa kuti zvinhu izvi zvinhu zvemweya zvakasiyana nezvinhu zvepanyama, so that is why the interest is very high. Mukoma ndakabva ndati I do not have the money to repay. Zvikabva zvanzi kana uchida you can be bringing the souls to us kusvika interest, kusvika the amount of money yauri kukwereta including the interest yakwana. So I owe them a lot of souls, and the first soul that they demanded from me was my mother's soul. Apa amai vangu ndivo vandainge ndakaitira zvinhu izvi ndichitiwo ndikwanise kuvachengeta, but a soul was demanded. Ndakabva ndapiwa bhodhoro iri ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichingoenda ndobva ndazonorisiya mubedroom mavo. Saka ndakabva ndazovhura rimwe traveling bag ravo iro ravaiwanzokushandisa kana kuri kunzi kuchechi kwavo kana vachifanira kuti vange vachienda kunonamata ezini kuna nabhindura kunzvimbo dzakasiyana such holy places. Ndokubva ndatora bhodhoro riya ndikabva ndariisa imomo. So mukoma mama vangu vakabva vazoshayika. Mushure mekunge vashayika mama ndakatovaona vari mubhodhoro. This was when I was told kuti ndaifanira kuti ndinge ndichibvisa bhodhoro riya at the time. Ivo amai vangu after 2 weeks after tavaviga ndipo pandakabva ndanzi ndinge ndichitora bhodhoro riya apo pandainge ndakariisa. Kati ndiri on my way going to that altar ndakabva ndaona kuti mubhodhoro muya amai vangu vainge vavamo, but vakatanga kuapia mbichana so faintly kusvika ndazotoona kuti amai vangu avo vainge vari mubhodhoro imomo. Ndikubva ndazoendesa kabhodhoro kaya ndikabva ndazopa mudhara uya ndikabva ndaudzwa kuti yes, I do owe the club money, but andife futi ndakatambudzika pachinhu chinonzi mari. Anything that I want ndichange ndichizopiwa. Ndakabva ndazonzi ndichange ndichizobatsirwawo nevamwewo varimo muclub vakabudirira kudhara. So mudhara uya wekundiendesa ikoko iye ane matracks ake akabva azondipa matracks 3 ndiwo andakatanga nawo kusvika ndichizoitawo matracks angu. Ende pamatracks apa ndipo pandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoita dzimwe mhiko dzangu kuti
kana nguva yacho yekuti ndinge ndichizocollecta masouls panofanira kuti pange pachizoitika something. Matracks awa anofanira kuzokonzeresa an accident. In short, even though I didn't want to mention this fact, dzimwe dzenzira dzandinocollecta nadzo masouls. Kana ndacollecta masouls evanhu ndinobva ndanomaisa kualtar, but I regret because I do not have anyone to enjoy with this money, because I did this for my mother. But ndakabva ndazopa soul iyoyo to this club because I was trying to pay back the money that I owe. Even right now, I am still owing this club a lot of money. Kusvika ndichinofa hanzi chikwereti ichi ndinofanira kuti ndinge ndichingochibhadhara chinozozadzikisika hanzi nesoul yangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu iyo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndinobhadhara chikwereti chandiinacho kuclub ichi. Hanzi nemasouls evanhu. Zvakangoma hazvo veduwe.